Hello everyone, welcome to my channel. It's Bombshell Television. Musha ma latest musho zviri kupisa. Saka usati wasubscribe kana uri munyowani panapa, please gara waita se wasubscribe because pane ma latest, pane nyaya dziri kubuda dzakawandisa dzatanga takachengeta dzatafunga kukupakurai semafanzi edu da kuti muenjoy. Munzwe nyaya iri panapa yemurume ari kufungidzira kunzi akachekeresa stepson yake, mwana wemukadzi wake. Yeye kuti unorora mukadzi ane mwana kudhara, then nyaya yacho akupinda mairi muinzwe, motudza kuti maiona sei uye moikomenda, molike mavideos, moshare, mopawo vamwe vaita se vanzwe, because munhu arikuda tobatsirika zvamai manje. Rega nditange nekuita se nekuwerenga nyaya yacho. Hi Bombshell, please hide chitupa. Havazoda kuzikanwa. Hanzi ndiri mukadzi ane makore 47, ndine vana 2, musikana nemukomana. Ndinogara nemurume wangu, asi ndakawana ane vana vakewo 2, musikana nemukomana. Vana ava tinogara navo tese. Nyaya yandiunza pano ndeyekuti muna February murume wangu uyu akamuka usiku akati ndikunzwa sekunge gedhi riri kuvhurwa, saka akabuda ndokushaidza mwana wangu ane 15 years wake mukomana ane 17 years. Apa ndo parikuda kutangira nyaya kuti mukadzi akatotanga kuita kwiri yekuti wangu ane 15 ndiye anozomutswa sei, iko kune ane 17 years ndiye mukuru, ndiye aifanira kubudwa naye. Saka ngativerenge muono hutriki hune nyaya iyi. Saka ashaedza mwana wangu akati ngatibudei panze tindoona kuti chii chiri kuitika. Nguva dzaiva kuma1 dzeusiku. Saka vari panze kudaro, ndakangonzwa mwana wangu ava kuridza mhire achiti mama ndofa kani. Pandakabuda ndakawana mwana wangu abaiwa nebanga pachipfuva, mudumbu nepamusana, 3 positions dzakarohwa nebanga. Murume akanga asina kana vanga zvaro murume manje. Pandakabuda panze ndakaona murume wangu achibva kugedhi achimhanya achienda kuseri kweimba kwaiva nemwana wangu. Takazotsvaga mota kuti timhanyise mwana kuchipatara, asi mwana akakundikana hake kurarama ndokushayika munzira. Mwana wangu ari kundirwadza. Polisi yakambozama kutsvaga mhondi asi hadzina kuwanikwa. Ko mhondi idzi dzakadi hadzo kutora zvadzaida pane kuuraya mwana wangu. Ndakazama kutsvaga vanobatsira kuti mwana wangu apfuke, asi hapana zviri kumboitika. Ndiri kukundikana kurarama asi pasi pezuva nechiitiko ichi. Kunyora kudai misodzi yega yega zvayo. Ndinamatireiwo hama dzangu, ndodini? Murume wangu here akaurayisa mwana kana kuti matsotsi zvawo? Ndo nyaya iri pano. Guys, let's go mucomment section. Ngaibvire nyaya inosiririsa, but rega tiripowo macomments, then tobva tazodzokera kwaari tomudza kuti video tarisa paBombshell Television, nyaya yapa Bombshell Television. Saka chasara kuti tione macomments evanhu, todzidzawo kuti asi kubva ipapo tiongobatsirana. Guys, kana usina zvinobatsira munhu usaite usakomende, because apa pari kudiwa help, inyaya iri serious. Saka thanks for watching. Ndo zvananga tinazvo muzuva ranhasi. Don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshell Television. Musha ma latest musha zviri kupisa. Ndo zvatanga tinazvo guys. Let's go mucomment section.